Svondo ndiri kuenda kusondo chaiko pada, shaviri ripandiri pamwe ringabuda, manyepera ndinoita pakupfimba handichamada, dai kuri kunyepa kusingazooneki kuti kunyepa ndaiti pamwe kuda, kunyepa kuzodi kuoneka kuti kunyepa hazvizoda chiterai muhwedzi nhema dzakandirambisa. Ndakanga ndachiona kachivhindikiti, mwanasikana munaku mudhorobha akati tsvikiti. Ndikati nhasi unondiona nekundihwa iyeni bhuraiti. Ipapo nhema dzakati musoro mangu piti piti. Ndakabva ndatotanga kuenda kwaari uku ndakasumudza diti. Apa ndaizvinzwa kuzvinzwa kunge tendai biti. Ndichisvika ndikati kwaziva musikana ende wakanaka, ini ndinonzi Brighton Java pashoni munin'ina kana ndichimuona. Kumusha ndobva kwazvimba namugabeta ingoshamwaridzana, Obama yehanzvadzi yaamai saka ndisekuru pachishona, baba vangu naBill Gates mukoma nemunin'ina, mwana waTrump ndiye akamitisa hanzvadzi yangu iri kuChina, Nelson Mandela nababa vangu vanouchirana, pioneer gas ndakaipa wangu kujinimbi mufana. Chinamasa nditezvara nokuti munin'ina wangu ndoko akawana, japraisa mwana wababa munini ndosaka nini takafanana. Gotwere mumba medu ndi maititi, maititi anosirwa na sekalazo mpanditi. Ndindakanyora songu ya roki na kofi patata patati, ndikuudzerecha ndakabvira kwa majeso futi. Ndaida kutanga studio yangu chiuspoti, kutaura kuno yave mumaoko evazukuru vangu levels na gunyeti. Zvirikutaurwa panyusa ndicharevi zvekuti mukoma mutarisi vakanditengera jeti. Kufa kwakaita sekuru Coca-Cola kambani ndini ndakagoverwa kuti ndizopiwa chiyadzwa maini uyu masi waikoneti takange tatomborwa. Ini ndongoti mumba mana TB Joshua ndomandakarerwa, fandani munin'ina nokuti ndimahumba. Ndege yeye kudonha kuMalaysia vavengi vaida kundipamba, vaifunga kuti ndichadonha paupfima asi shaka zviramba. Ndikakuudzwa kuti ndini muridzi weBarcelona unogona kutozviramba, uye ndinakasimudza comic pasta na baba charamba, ndini muridzi wenzvimbo heroes yeka kunovigwa magamba. Zvandakuda kudai ukatora moyo wangu, ndakuchibvisa parenyatwa mumaoko angu. Ndochiisa mumaoko ako ndokunge wasarudza kuva mudiwa wangu. Amai vako ndichavapawo zvizhinji handicharevi hangu. Uyu big signal zvaari garden boy wangu, ndichatadzidzise zvomumhanzi vanatsano vangu. Beka sina ndinoziva ndeyangu, nekambani inogadzira zvombo kuChina zvairi yangu. Ndichati yesu. Asi unondipengera, asi unoshura mashura kundishurira. Unondiona kunge muyeni weHarare here iwe wakanditarira. Unofunga kunyarara uchitaura kuzvida. Wakapfuma here iwe uine bhutsi nechigunwe chakabudikira. Kumeso sekwenhuta baba imwe musatsvaka kwekufira.